usvika nemushemaudzo. Right. Phone for mother. Mwari kudzwai. Mwari wakanaka vedu we. Mashamarenzi acho aripiko ndimbomaonawo. Chakadinekera. Mwana ndimbomaonawo vedu we. Ndimbofara kuzvamachiitira izvi. Chine chikavha, ine zvese vhurai toni. Mozoti nema. Hika. Tovhura nepi? Ndo nditoriwo dofu. Mama tokanga ndio yeye munhu.Vana. Icho. Batizenge. Saka wakamboita zvima settings what nema charger nema earphones kochi. Earphones. Hamene mune mchiwa music muri makudo kwenyu kwe. Nditohwasha. Makudo chero ndikasama hwani chitohwa phone ya. Ndofunga stress yose. Mashamarenzi vedu we. Ndakambobatwa BP. Ndofunga sisi chero ni pavantuona vati zvinenge zviri kuita nani. Zveshuwa zviri kuita nani. Chero hope ndakutombovatawo. Nditofunga kuti vana vangu shuwa vatovawo nerubatsiro. Vachipuhwawo nemashamarenzi. Apa ndandichisingabatwi nehope. BP ndakabatwa kuchipatara. Asi pandakadzokera kuchipatara zvakanzi yakadzikira. Saka ndoda kuzvitenda nekuti zvinhu zvine mufaro chaizvo kwandiri. Ndiri kunzwa kusununguka pakati pemoyo wangu. Ndatenda hangu. Saka impepe takatoya maitogwara kemi. Ndanditori murwere ipo paya. Mane BP paya. Ndandichitorwara ipo paya. BP yabuka. Ndinopora here kana kuti handipori. Saka izvi ndakuzvangu anosara nani. Mhepo yakutopinda mukati. Kaipinda. Mozapa ndavaona madhava nhasi ndavati imi maiyekera nhasi face yenyu ka different. Ndokutanga pandakatanga kuona mera ndaifunga kuti munhu akanguti quint. Kutaura chaiko apa pangu apa ndaihwa pachirwadza. Chero ndichitaura munhu akanditaudza musodzi yangu yaitongobuda. Mane ndaitohwa nepamoyo ndichirwadziwa. Saka iko zvino muchagwadziwa nini? Zvakaitika zvakaitika izvizvi zvinopora. Ichiri ndaimakudo zvakanaka uko. Ndinotori ndamakudo andofunga negore rino haatonhi munda mangu. Aiwa saka toda kuzvitenda. Saka zviri sese guys. Oh my goodness. Hai. Tazwawana Mai Brian payarira after a long struggle. Boss andakatosha nemi. Mava kuti ndopoda ndikwire gomo irini. Vayo ndikwire gomo irini. Mama singabatiki kemi. Ndisingabatiki. Zvinonetsa kwandiri network yagara inonetsa. Alright. Saka chimbokwazisai vanhu. Kwazwai mose mashamarenzi. Ndine mufaro nhasi tasangana zvakare. Ndinoda kupa kutenda nekuramba muchitibata kwamunoita. Saka ndinoti pfurira mberi nechirongwa chenyu ichi. Bridget chimhorosa vanhu tunzwe. Makadii masemarenzi. Ndinotenda nekundichengera kwamunoita. Azvataura kuboda pamwe paiwaiti soda. Saka guys muona mapepa bag esatina waya tikatimboona wakanzi nemashemarenzi. Bridget mabridgejo. Zvikanzi mwana chida kuti achini. Washuwa? Hanzi chisikashogona ichi. Asinganguregi saka ini ndakati aiwa sezvo pari kunzi panochena mumwe mozongobvisa zvegreen zvidogo kwatikatenga kwacho ndofunga chimbopinda toni icho yeka vanokufila ichi kazainde mukomana Brian hapo. Brian wadina zvinofadza izvi. Brian waenda kumakudo. Brian asara kumakudo kumba. Ndo usagara kuzodonha magrades. Mozviona handi mozviona kuti uri kudonha nekuda kwei. Saka apa zvakatizoitika wakapfeka masandali. Pagwendo guno pakutenga shangu ndaidai ndakatenga maweni brain kana kuti mamwacho makuru aya. But ndakaconsider the fact yekuti nekwamunobva uko nemakomo nechi vanhu vedu ini ndine mam5 zvemakumba angu azvimba guys. Ndofunga mutati tose manyika mazviona tatifamba up and down. Saka zvemakumba angu akugwadza ndakutofamba neshoka ndichazvigoni. Saka mbataenda kunoti titsvake anonzi manorth stars kuitira kuti anogara. So ndo zvandakafunga hangu inini. Unless kandakaresha but ndo zvandakafunga. Ndokubva ndaconsider fact iyoyo. Saka kana ndakaresha mobva manodza kuti aiwa mamusingadiwa maida wind brain. Munenge makatogona sokuti mufambo vanofamba uye nzira dzacho dzavanofamba nadzo mune matombo makomo mavanokwira
dzinogona kungoitazve kana 2 days dzatokwatuka. Saka ndinotenda ameno kuti because ndakati size 4 nechi vakaitoni vachatisa madhende avo mberi kana dzikakurisa kune mabweka ndakandozvandakakonzida ngupa handitozivi ndakangoti because ndasingazivi size exactly handisi ndakati 4 and asi kana tati yakakurisa ndogona kuzondoiswapisa ndiveka ndongwa nekufamba maigero yemumombe 5 plus yacho kune uyu yakanyanyisa kune uyu yakakurisa kuda muhombe iyi ndo yangatokwanai ko iyi aihombesa 5 kune mukuru uya saka ndodii ndeti mukuru aripo usatsika pashi idaiwoso iwe niraite bvisai hwanumu tsikawo musoro pebepa atione bvisai ndatsika musoro pebepa wodai isai shangu yatsika musoro pebepa atimboona hedu pamwe tingagona kuita masikira asi hauisi bepa here kumberi woisa manigirikini kumberi ngaise madhende kumberi aisi zvanyanyisa sikwani kumumisa wandesi vanogona kutomboti mirei haukuzve akuzodzokera zvekuti ndanyara zvokwadidawanofamba chivapa idzodzo tikaona plani b ndinokudzai chengetai idzodzo nokuti iwe mangwana dzagona zokubatsira futikukura saka ngaichengetewe but ndo plani yanda ndakabuda nayo pamatenesi ndandakabuda nayo zvangu plani yokuti vamwe vanogona kuzoti watengere idzodzi waidai wanegrina iyekera ndikatotenga mubhata vamona ndinotoonekwa ndezekubhata hadzisi dzekuti kudii tagara futi shangu dzedu dzese dzekumaprojekti tinotenga kubhata saka hatingatiti tazoita zvimwe zvisizvo wotoda kuti tikadzoka totazoti shangu iyo ichipo here unless kana mumwe wenyu uchida dzimwe dziya aiwa idzodzi mungapinda mungaramba muchishanda plus idzi ndadzidira kuti nenyaya yedistance yaiya munongowacha kana dzasviba shangu chaidzo hadzitolastise dzidzi dziya dzinotogona kuita mazuva mashoma dzotokwatuka nekuda kwematombo avanokava kwavanogara hakuiti guys ndo consideration yandakaisa hangu ini kanawo ndakaresva mondikorekta masoksi emukomana nemusikana aya ibva maisa muchisa mubheki iyo uniform yemwanakomana wamunhu ndagure zviyo changu ngatambire chidheni changu mahara basapa heka nimwana anoramba achitaura aida anoda infomu vasikana kufamba mumota up and down isho jeka unazode ukasota pupi ndakatoti yandipe hombe idayo imupfekedzei pamusoro zona kutogara mumoto mbobvise tione vakomana vanokufira mangwana muka wasvishi mira ubvise mabhatani mangwana anoguta anokushunywa mangwana dai ndiniwe nyangwe muhobodoriyo ndombeza mapepa mberi fresh meat iyo akakura wanda ndakanonga agona ngani pachitokotoko ndikatichidzosera bivhara apa pandaungozopukutiwa wachida kuti idarike apa kureba hai yakanaka pamwe une watozodzoka watengekwa futi dzimwe saizi chaiyo mangwana unenge uchiroka unoita sanga isaheti mbona kaimechi yacho maiwe zvairamba zvitaurwa munombotitengera wasaneti wakakangana mazokuti akabvaruka apfeka matsva ndidhai kumba ikoko takazipambisa isei akatobvaruka gaisitazoti tavo akabvaruka utasaimo
Alright. Dadai akabhara pakutoka. Alright, bata. Icho, unazodei? Acha. Itarawa tarira uoneriweko rwamwari peka chowe tarira uoneriweko rwamwari tarira uoneriweko rwamwari iwe icho icho she unozodi apo uikola ngaichuda mai we une wakachena une uchi andigoni newe ndozvoita kuti ama number 1 wazviona zve ta number 1 kwakanaka wazviona heti musoro pfe ai chimomodela enda papa dona tarira itarira unozodi hapana isa muchiona zarongeka isha idzi ndedza Brian iri juice ra Brian amupotobirani because akadasiyana masai iri guru ndira Brian mozviona vana vachena ndavida vadowe ndasimudzona kubemigude ichevano inondo kubva muhuru vagurukitare ichevadoveni koini mozoti kudipa imi hamusi kuziva zve hamusi kugeta hamusi kuziva usvika nemushemaudzo right phone for mother mwari kudzwai mwari wakanaka vedu we mashamarenzi acho aripiko ndimbomaonawo chakachinekera ndimbomaonawo vedu we ndimbofara kuzvamanditira izvi chine chikavha ine zvese vhurai tioni mozoti nema hika itarira nepi ndo niniwo nditoriwo dofu matokangana asi ndio yai umeiwa nayo icho vatiringe saka wakamboita zvimasettings what nemachaja neearphones ekochi earphones hamene mune muchihwa music muri mumakudo kwenyu kwe nditohwazva makudo chero ndikasamahwa ndichitohwa foni chenyu ndofunga stress yose mashamarenzi vedu we ndakambobatwa bp ndofunga sisi Sheroni pavandiona vati zvinenge zviri kuita nani zveshuwa zviri kuita nani chero hope ndakutombovatawo nditofunga kuti vana vangu shuwa vatovawo nerubatsiro vachipuhwawo nemashamarenzi apa ndandichisingabatwi nehope bp ndakabatwa kuchipatara asi pandakadzokera kuchipatara zvakanzi yakadzikira saka ndoda kuzvitenda nekuti zvinhu zvine mufaro chaizvo kwandiri ndiri kunzwa kusununguka pakati pemwoyo wangu ndatenda hangu saka impai patakatoya maitogwara kei ndanditori murwere ipo paya maya nebp paya ndandichitorwara ipo paya ndinopora here kana kuti handipori saka izvizvi ndakuwangu anosara nani mhepo yakutopinda kaipinda mozapa ndavaona madhava nhasi ndavati imi maiyekera nhasi fesi yenyu ka idifferent pekutanga pandakatanga kuona ndaifunga kuti munhu akanguti quint kutaura chaiko apa pangu apa ndaihwa pachirwadza chero ndichitaura munhu akanditaudza misodzi yangu yaitongobuda ndaitohwa nepamwoyo ndichirwadziwa saka iko zvino muchagwadziwa nini zvakaitika zvidaise zvizvizvi zvinopora ichiri ndai makudo zvakanaka ndinotorinda makudo andofunga negore rino haatondi munda mangu aiwa sikatoda kuzvitenda saka zvazoitika ndezvekuti nenhaya yekuti puresha inge yandiwandira taifanira kuti vawane mabhuku tinongota mabhukuwo ndizvo ndaita kushopwa mudharaka ndichasiya ndaigadzirisa madhiri acho ese mabhuku ekunyorera ese vanozongoinda vondopuwa handiti zvese mukomana nemusikana nemapeni nemapenzura ndondosiya ndagadzisa kuna baba ikoko iniwo kana pane zvine zvangoitika ndongokuudzai kuti handifoni maanayo ikirai chibatika iwo
ndozokupai nhamba dzemunhu wakakutengera ifoni ada kutaura nemi. Munongoona kuti pakutaura apa mungozivawo pekugumirawo. Zvimwe mungoti fare tindike zvodero. Makadiko ndimbori pabasa. Right, chitikudzai baba munini vakazouya here? Havana kuuya. Chichakaita vakangogumira mukuti ndinouya. Takazonzwa votumira mameseji nemafotozi kune mwana wavo vachiti ndakakuvara, hanzi ndakarobhiwa, hanzi ndaiva mukanzira here, hanzi ndobva ndatoona vanhu vandikomba. Ndokurobhiwa vakatemwa musoro namaoko. Saka ndine urombo kuti bamunini ava paurongwa hwokuti tisangane navo. Ndinongoti dai varamba vane moyo wavo kuti tingosangana saizvozvo kusvika takurukurirana muupenyu. Ko uyu mukomana uya wakadi wakazoinda? Mukomana uya asati aenda uripo pamba. Ari kufungeiwo? Ari kutotiwo ndiri kumirira bamunini. Mumbomirira bamunini? Kuti ndizoonawo kuti vangandiwanirawo here chekuita muupenyu. Nekuti moziva zvinoitika munyaya dzemhuri ka. Mumwe munhu angona ndoda munhu anochengeta pamba pangu handiti. Mwana wa I think makamuona ndakaona vanhu vazhinji mashemari vanenge vachindibata da kukomana webasa. Unoda kumuribasa. Anoda. Dambudziko riripo nekuti izvekuti muti ngaaende kubasa kwanhingika. Bamunini vake vaya takamirira kuti ivo vagozomuona. Sezvo vakanga vati ndoda kumutsvakira basa. Asi vakanga varamba vakabatwa neurwere hwavo ihwo. Ndokuvunza imi kuti mwana uya uchiri kuda here kune vamwe vanhu havo vanoda kuchengetwa misha vasipo. Asi kata kudero ini ndakupai reference. Ibva yemazuva ino handidi zvematakanana. Ndakazvimirira. Mona kuti ndokuziva icho changwara-ngwara. Ndipe izvozvo zvedu. Saka ndisingati zvinhu zvozvo ndidzokera mangwana zvinhu chero unoona mwana wako maipararira uya wakaba zvinhu zvangu kana kuti zvifuyo zvangu zvapera. Zviri kutengesewa kana kuti pamba pangu pachoni pangu vadongo. Akuita semunhu asipo ina handidi. I think this is the first time yandiri kuita cross reference kuti kana pane anozoda munhu anochengeta pamba kana kuti anoda kukozi vanhu vakandifonera zveshuwa nenyaya yematwins, but matwins we cannot give them to anyone right now because toda kumbofana ta involve family yavo. Wandinoziva hangu uripo uri available mwana wevava. Asari baba munini ndo vakamupromisa kuti vauye vagozomuona vagozoita zvavanoita. Saka tofanira kurespecta izvozvo. Asi zvakadero tofanira kukonzerwa kuti baba munini sezvo vakasangana netsekwende rekuti ivo vakange varobhewa kureva kuti izvozvi mwana akangomirira kuti pavachazopora ndopavachazosangana. Ndadzokora zvakare mwana wenyu ndikamupa cross reference kumushemari yenyu. Inimi chaiye ndinoda kunoona paanenge achigara. Kana asingachadi basa panhu patinoita anzi nemunhu ngaauye anondiudza kuti ndandichadi basa kwete kutiza oti ndakundikana iri ndarikoniwa repanapa mombe dzakawandisa ndidzigoni kana kuti chikafu chishoma ndakundikana ini nemunhu anenge amupa basa tosangana pakati handiti. Saka ndizvo asi nokuimbisai kuti pavana vangu vane mavakambopinda mumisha dzevanhu handina mbonzwa dambudziko. Handangotadza kubata kwangu kuti muzoziva kuti ndo zvandiri ende ndinodzoka ndototaura futi sezvataita pavhidhiyo kuti maekera zvokwadi mwana wavo wandisodedza. Vanotoziva vanhu vemakambani makuru chaivo ndinotaura. Ndanongoti ndazvifunga zvibozi ndakaona kuti vanhu vazhinji vaida kuchengeterwa misha dzavo. Saka tombomirira bamunini ndozonzwa kuti bamunini ava vachiri kuda kuti uyu angoramba akagara here because chokwadi it's not fair kuti aramba angogara. Mukomana uyu wanga ari kumagogoza ake kwake but hazvireve kuti munhu uri violent. Mwana ndakaita mwana aroda kuzotsvaga cheuviri. Asikatadiri kana afunga kudzokera kumakorokoza kwake asingatadi kugara pamba papa anotaura tinanchadi kwete kungovhuma akadai. Maipararira ndiwaziva paanogara mwana wavo takamuona tose pavhidhiyo tozohwa musikarwa todzoka futi kuti munhu uyo wakadai. Saka I think ndiye the first one wandaita cross reference. Nokuti akaona basa anochengeta mai vake ine mere. Saka fees ndazomboona headmaster nhasi. So I think what I will do is ndinogona kudarika nepo izvozvi because time yedu yanga isingachaiti. Ndakamboenda musi wekutanga asi ndakazokundikana kundoibhadhara. Saka ndichadzokera futi pachikoro kana nhasi ndikakundikana mamwe mangwana asi hangwana ndada kuzorora nyama dzangu hadzichadi. Ndozvandada kuita but anyway the school fees naBrian yakabhadharwa don't worry. Totongoti yakabhadharwa because kutonoibhadhara. Saka makazorora katonyeranga kutobudaziya. Tinotenda. Wala itibo. Taita basa mashemari enzi. Ndinotenda nekunditengera kwamakaita.
nezvese zvatengwa, inform, juzi, heti, maita basa. Nekutengerawo hazvanzi yangu isipo, maita basa. Nekundibhadharirawo school fees yangu, ndakuchiverenga nesimba.